Yo, panyika tisisina matyira, vanhu takungouraya kunge huku, takungodeura ropa pese pese. Zvinorwadza, zvinosuwisa. Nhasi nhau yandinayo inayo paCapetown paSouth African, tine imwe Mbinga yedu Zimbabwe angari best kuCapetown kuSouth Africa, uyo apfurwa nepfuti akafa. My name is Idek. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, comment, like and share as usual. Tiende mberi nebasa. Nhau yandinayo inhau yaIshmael nkata, uyo anga ari promoter wemusic kuCapetown, uye ari muridzi wegardens, venue yaitirwa music, yaitirwa mashows nevanhu especially vekuno kuZimbabwe kana vaenda kuSouth Africa. Apfurwa nepfuti akafira panzvimbo munguva dzemadekwa emanheru emusi weFriday. Ishmael nkata was well known as Mandebvu. Vazhinji vaimuziva vachiti Mandebvu, promoter, aisupporta music industry. Zvinhu zvinorwadza, tarasikirwa chaizvo mhuri yeZimbabwe. Zimbabwe tinongoti may his soul rest in peace. Mfambe zvakanaka Mndara Mandebvu. Rufundi matongo nyezera anouya tisingafungire mambo, tisingafungire mambo. Zvinhu zvinosirisa, zvinhu zvinobata madiwa mhuri yeZimbabwe, especially kune avo vaibatsirwa naye, vaisimudzirwa naye especially mumusic industry, nevaisvikirawo kunzvimbo yake vachipefoma maartist from Zimbabwe. Varwadziwa zvikuru, zvinhu zvinorwadza, nokuti ropa takungodeura. Munhu wokuti unongonzi munhu akusisina, asina kurwara, zvinhu zvinorwadza mavadiwa mhuri yeZimbabwe. So my name is Idek as usual. Don't forget to subscribe, comment, like and share this video. Thank you for watching.